Ndingati kuti brother or sister makadi. Chipedi makadiwa. Amunongoti sister. Ndita basa reku-infection ndiro nyengesa ndiri 6 week. Ndapa nhengo ndine nhengo yechirume, nditongori murume but zviri zveku ndorara nevarume handina mafeelings nevasikana. So mafeelings angu akawandira kuboys. So ndotongorara nevakomana is ndinenge ndichishandisa kumashure. Ndokwane ndichinyengesa nako ikoko. Varume ndoko vanenge vachiisa nako ikoko. Kutoda murume. Chiro ndakanzwa izvi kuti kunzwa nyere handiti. Nyere dzinenge dzichitoda munhu wechirume kwete munhu wechikadzi. Ini ndiri seni zvangu nditori sex worker ndinotobhadharisa zvekutodaro. Sister, ndakuti munazondudza chokwadi. Munoroti kubva muchikura hapana kana one day rakambomira nhengo yenyu kumirira munhu wechikadzi. Ini zvekuita bonde ndikangoti ndakazvitanga ndiri kuprimary. Plus ini mafeelings angu anga atokwirawo futi. Ndopane ndotanga kutobatana naye pepa kutodzamana ndatoiswa. Ndatoitwa. Ndabva tatozongoita. Pandikabhurikwa uvhijini hwangu. Ndakatombogara. Harisi rinenge wiki. Sleepover. Ndiri seni hangu sleepover. Just 2 rounds. Riripo here rimwe zuva rekuti makakechwa nemunhu. But zuva iri makanakidzwa singaite. Uye zvakare zuva iri hamuri kangamwe. Kana riripo chii chakakunakidzai? In fact tese takadyanana. Iye ndichimudyawo kwake, iye achindidyawo kwangu kwandinoshandisa kuitwa. Nyengesai muchibhadhara, musangonyengwe mahara. Kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Muchifamba muine wenyu Manasi mwana wakaChibanda. Tabva tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese icho chatinenge tichiita hurukuro nema-commercial sex workers handitika. Chirongwa chinechi chinonzi Bisho Reality Show. Hatikurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone vhidhiyo. Vanyari kani ndapota onai muri kunzvimbo dzakasiyana siyana handitika. Nekuda kwekuti pane mashoko anogona kuzotaurwa anogona kunyadzisira zvikurusa kana muri munyarikani nemunyarikana handitika. So panapa ndine muenzi. Ndofunga munowanzoziva mavhidhiyo akawanda atakaita kumashure kuti aiwanzoburitsa vanhukadzi. Asi iko zvezvi ndine munhu wechirume. Ameno ndingamuti wechirume kadzi here. Ameno regai tiunzwe muvhidhiyo kuti munhu akanyanyoita sei chaizvo. Ndingati kuti brother or sister makadi. Chipedi makadiwa. Amunongoti sister. Alright, toti sister handitika. Right, mic yedu yatikushandisa i1. Asati ane mamic akawanda. So kana ndakataura kunoku mombomirawo muchana ndita sei kana mic yakuside kwenyu mozotaura handitika. Saka sister, muri kubuda paTV. Nyika yese iri kukuonai. Wese munhu angori neaccess yokuenda painternet akangosecha Chibanda Media akanyora kuti Bisho Reality anobva atokuonai. Alright. Chekutanga ndoda kuti muzivise vatariri kuti munonzi ani, zita renyu, uye zvakare mune makore mangani. Alright, like zita nditwa Wellington. Makore ndine 18 years. 18. Saka muchiri kutemwa dzinobuda ropa handiti? Tichiri kupisa. Matosvitsa here? Makasvitsa 18 rini? Ndakasvitsa muna March. Alright, muchirongwa chinechi tida kuti tinatsonzwisisa kuti imimi da kuti mutaure nemuromo wenyu mega kuti munoita basa rei chaizvo. Ndita basa reku-infection ndiro nyengesa ndiri 6 week. Ini ndinowanzoziva hangu ma-sex workers vari vanhu vechikadzi. But mimi ndakakutarisai ndiri kuona structure yenyu ikuratidza kuti structure yechirume. But zvakare ndozova nemubvunzo because makarowa makeup inowanzoitwa nevanhu vechikadzi. Saka I'm now confused. Daunazonzwisisa imi kuti mune nhengo yakaita sei? Mune nhengo yechirume here? Mune nhengo yechikadzi here? Kana kuti mune nhengo yechikadzi neyechirume? Ndapa nhengo ndine nhengo yechirume, nditongori murume but
zviri ndinodanana nevarume handina mafeelings nevasikana. So mafeelings angu akawandira kuboys. So ndotongorana nevakomana is kuti ndotedzera zvinenge zvichida uyu yangu. Andinonzwisa kuti vanhukadzi vanenge vane patinoisa isusu. Paniswa nevanhu patinoisa isusu vanhu vechirume. Ini ndiri munhu wechirume. Ndoziva kuti inini handina panhu panoiswa. Panokwanisa kuiswa nemunhu wechirume. Handisida kungunyadzisira asi ndofunga zvanoda kuedza kutsanangura muri kuzvinzwa. Saka imimi zvamusina nhengo yechikadzi. Murume wamuta kuti varume kana kuti murume wamuta kuti murara naye anenge achizoisa pai chaizvo. Munowedza kutaura henyu but tisinganyadzisiri asi tichiedza kuburitsa kuti vanhu vanzwisise kuti tiri kutaura papi chaipo. Alright. Ezi kuti like ndinenge ndichishandisa kumashure. Ndokwane ndichinyengesa nako ikoko. Varume ndoko vanenge vachisa nako ikoko. Aiwa tiri kumanzwisisa. Inini ndakaona munhu wechikadzi kana kuti akasina kupfeka kana akaita sei ndinobva ndanzwa feeling yekuda kuti ndauda kuisa. Saka imimi munoreva here kuti imimi makaona munhu wechirume ndopa munonzwa feeling yenyu. Handazotsanangura ipapo ndazonzwa. Alright. Ndingangoti mafeelings nevasikana handina kana. And then pandinotoona murume ndopandinoda kutonzwa kutoda murume. Chiro ndakanzwa ezi kuti kunzwa nyere handiti. Nyere dzinenge dzichitoda munhu wechirume kwete munhu wechikadzi. Dzichitoda murume chaiye kuti akwanise kundipedza nyere dzandinenge ndichinzwa. Achindishandisa achindiita nekumashure. Alright. Ndabva ndapererwa. Kutopererwa chaiko. Munhu wechirume kana achiita bonde ane mbeu yaanorasa. Munhu wechikadziwo zvakare kana achiita bondewo ane hameno kwatinoti ko hameno ane nguva yaanotundawo. Kunzwa kutundawo. Saka imimi muri munhu wechirume kana munotosvika here nguva yamunoti munonzwa kutunda kuti manakirwo feeling yenyu. Nazotsanangura ipapo. Utori in fact uri pakati pekutoitwa ipapo handiti. Pane time yazvinokwidzawo zveshuwa. Kana manakira anaone munhu wacho une mafeelings zoona ezvekutodaro unototunda. Kutotunda wega chaiko. Usina kumbobatwa kana udii. Unototunda. Alright, ndiri kupanzwa. Kune vamwe vanhu vechirume vanonyengesa kumashure nekuti wakanzwa kuti chingo chani chinobhadhara kudarika zvimwe zvese. Imimi makamira papi chaipo. Hakusi kuti ndinonyengesa kuti hanzi ndakanzoti zvinobhadhara. No, but ndozvandikatongozvarwa ndiri zvitori muropa mangu. Zvekuti kana kukwanisa kuzvibuditsa handikwanisi kuzvibuditsa. So that's why ndichizongonyengesa. But kwete kuti hanzi ndiri kuitira kutsvaga mari oro chii. No, zvitori musystem. Saka ndichizonyengesa. Alright. Munobhadharisera alright. Ndiri seni zvangu nditori sex worker ndinotobhadharisa zvekutodaro. Zvekuti handingorare nemunhu asina kundipa mari. Ndinotobhadharisa. Ko nhengo yenyu yechirume inombosvika here nguva yekuti kana ukaona munhu wechikadzi yomira sezvatinoita isu vanhu vechirume kuti kana ukaona kana bhebhi rakabatana rakapfeka mbambamba unotonzwawo kana unzwa ropa kumhanya wobva watongonzwa kuti akomana dai kabhebhi akakomana wotonzwawo kumira. Imi munoita uri sezvizvi. Ini zvandinoita nditi yangu yakaona munhu wechikadzi kana ndichitononge takatongofanana. But aiwa ndakaona munhu wechirume aiwa ndinoda kutonyatsonzwa kutoda zvekutodaro. Saka vakadzi ndinangu kana vakadzi totogeza tese asi hapana kana zvinotomboitika kana anything hapana. Sister, kuti munazondudza chokwadi. Munoroti kubva muchikura hapana kana one day
rakambomira nhengo yenyu kumirira munhu wechikadzi? Kana handina kana ndichitokura pamwe tatonogeza kana neboys paipai ndo pandaitonzwa kutoda ende ndo pandikatozonyatsozviona kuti handisimu straight ndozvanditori nezveshuwa ndozvanditoriwo. Chiro ndakaona musikana wedha akashama zvakaita sei handina chandinonzwa nechitongoona kunge takafanana. Saka tingati urema huri mamuri here kana kuti tingati kudii? Because structure ndakatarisa structure yechirume but muri kuita semukadzi, tingati urema tingati chii? Ipapo hamene kuti urema here kozi zvakatozvarwa zviri muropo, pamwe tikatiwo uremawo but urema hwekutonyatsoziva zvauri kuita here hamene kuti tingauti hwechi but Alright, ndinovimba kuti makamboonawo nhengo dzevanhu vechirume kwamaenda kunotamba muchigeza muchiita sei mukura kwenyuwo. Nhengo yenyu imimi itori nhengo iri normal here yakafanana nedzimwe nhengo dzechirume? Panhengo apa kuitori yechirume haina kana zvakaita kuti yakamboti kuchikadzi oro kuchirume, itongori yechirume chaiyo inotongomira iri yechirume. Alright. Nhengo ndeyechirume bho zvese, asi kumafeelings uku ndo kwamune mafeeling echikadzi? Aiwa, mafeelings nditone mafeelings anongo straight kuboys, handina mafeelings nevasikana. Alright, handoo zvimwe chete zvandataura kuti mune mafeelings echikadzi ekunzwa kuda murume. Ekuda murume takatongofanana nevakadzi. Feeling randotongonzwa pane mukadzi achinzwa kuda murume, ini ndo feeling randotongonzwa ndichida murume. Maona zvakadai zvichiitika pamuviri wenyu, makambozamawo here kuenda kumadokta kuti vanoinvestigata kuti chingave chii chiri kuitika pamuri? It's depend kuti uda here kuenda kwacho but ina hangu ndakatongozvitambira ndakati ndinozvida hangu sezvo zvagara zviringori musystem kubva ndichikura. Saka kukura kwamakaita uku makatokura muchitamba muchiita zvidhori here, muchiita sei inoita mabhebhi emagirls? Takatokura ichitotamba mahombwe ende ndaitofarira kuti amai chaiyo. Alright, kuita amai pamahombwe. Saka alright, vamwe vanhu vachiona muchikura muchifarira kuita amai pamahombwe vaiti kudii? Infact ndingangokuti vamwe vaitiwo aiwa mwana hudiki chichi but vamwe vachizoti vamwe makamusira achaenderera tozodza mwana akura akadaro but zvakatongozvarwa zviri muropa, hazvina kana kumbochinja kana kudii. Vanhu vakada kumbozama kuti hanzi pamwe zvinoda kumbofambirwe here mudziprofita asi hapana kana chakachinja. Ndakatongoramba ndichitongoda varume. Wakambozama here kufamba kumaprofita kana kun'anga muchinzwa kuti chii chinozoitika pamuri? Kana anofamba ndiye anenge achida kuzvini uzvo, kwete nangu handina hangu kumbofamba hangu kosi ndatozvitambira kudhara plus hazvina kutanga izvezvi zvakatotanga ndichiwe mudiki chaiko kuti chitori kucrash ndichitongoziva kuti ndozvandiri chichi. Ko vabereki havana kubatikana nazvo here kuti akomana tazvara mwana mukomana kaoneka katarisira kamuroora vabereki wozoona mwana mukomana wacho ari tange semukadzi? Vanotombotaura kuti kowai zvinozoita seiko chimbobehave like semurume but unongositona kana mafeelings acho kuti like obehave semukomana hauna, watongojaira utongofamba uchitongozvida murodhi mese. Saka muri menyu imimi muri wangani? Muri medu tiri 5. Saka pa5 venyu vangani vakaita sezvamakaita? Ndingangoti ndiri ndega, handiri 1. Ko kana kuri kudzinza kwenyu kune here mumwe akazvarwa muzvarwa wamakaitawo kana kuti akasikwa musikiro wamakaita?
ndisingazoziya hangu handisandanyanyofamba zvangu nedzinza stereki nchizvitarisisa zvangu but obviously zvinenge zviri zvemudzinza pane pazvingatame kumwe zvichiuya here kumusirimu uyu zvine zvagara zvitoriwo mudzinza womenyu zvozongobatiriro kumwana. Alright, handiri kupanzwa. Tinoda kumbonokuudzana chokwadi panapa. Isusu semaZimbabweans kana kuti sevanhu kazhinji kacho mumwe nemumwe anenge ane shuro yake yekuti iye akazvarwa anofanira kuitawo mwana wake. Saka imimi zvamuri kusaidhi rechikadzi ameno muchazofunga here uda kufungawo kuti omwana dai ndamboitawo mwana. Ya ndisingazosiya hangu izvezvi aizvezvi hangu handina mufungo wekuti hanzi ndichaita mwana kana kuti asi handina teitoda kutoti ndini nditozvare teitoda kutoti ndini nditozvariswe nditoitire munhu mwana. Ndiri kupanzwa. Ko zvekuita bonde izvi makazvitanga rini? Ini zvekuita bonde ndikangoti ndakazvitanga ndiri kuprimary grade 6 ndio panga ndakuziya kurara nemurume. Primary grade 6 makore mangani aya? Ya avisi ndandine kuma 10-11 yes. Asi ndandiri grade 6 ndo panezozoti ndandiri grade 6 ndichitanga kuziva kuti murume anobviswa bhuruku. Mamwe acho maclassmate tichitorara tisi. Tichiitika muno muZimbabwe kana kuti ameno kwamakange muri kuSouth Africa or America or Indonesia or ameno? Kana tichitoitira muno muZimbabwe muno ndoma zvaitoitikira. Mukoma. Alright, sorry ndati mukoma. Sister, natsonditsanangurai kuti first day renyu pabonde zvakatanga sei? Makanyengwa here? Makabatwa chibharwa? Chii chakanatsoitika kuzoti muzonatsotanga zvekuita pabonde? Alright. Inini first day randikatanga kuchiita bonde nemurume ndandiri kuchikoro. Then tiri kuchikoro then tabva tadzingirwa maschool fees. Then ndingori no friend yangu ndaingofambawo nayo. Then pafriend yangu iyoyo ndobva nditi handi ndikuperekedze kumba kwenyu. Ndati bo handi yako. Tabva tatoenda. Taenda then tatosvika ndati ndikunzwa hope chichida kurara. Zvakati gani mbozorora ndozeretse ndozoenda. Amina kuti zvakangobata here kana kuti asi iye ndiye akatonditanga totanga kutondibata. Ndakati munhuwo plus ini mafeelings angu anga atokwirawo futi ndopanenge ndatotanga kutobatana naye pepa kutozodzamana ndatoiswa ndatoitwa tabva tatozongoita takatozongoramba tichitongodaro including nemaclassmates angu. Alright, ipapo menge mune makore mangani iye munhu akakuitai uyu akabreka ameno yatingati virginity here, akabreka umhandara kana kuti ujaya ameno ikokoko ameno enga ane makore mangani? Like tatakangoenzana then ndikakuti akazonyatsondibvisawo virgin chaiyo anga ari munhu mukuru isiti ndanda form 2 aiye anga ari munhu mukuru anga ane 22 years. Ndiye akanyatsozondibreaka manje zvimwe zvese zvazvingori zvohwana udiki pamwe tichingonagirwawo but infact dzanga dziri dzidiki dzasinganyatsokwanise kunyatsondibreaka so akazonyatsondibreaka chaiyo ndanda form 2 ndo paakandibreaka uvhijini. Ndinonzwa vanhu vechikadzi vachiti hanzi aiwa kubrekwa virginity here aiwa kunorwadza, unonotoita 4 days, unonotoita 1 week usingagone kufamba uchirwadziwa uchiita sei. Ndine vanhu vakawanda vanondoenda mavhidhios panapa vachitaura izvizvo. Saka imi muda kuziva kuti mimi kubrekwa kwamakaitwa ikoko kwakatorwadza here? Ropa rakabuda here? Chii chakanatsoitika natsodonongodza ipapapo? Ndingangoti sezvaunotaura sevanhukadzi kakuti kubrekwa virgin kunorwadza ende zveshuwa kunorwadza unotobuda ropa. Pandikabrekwa uvhijini hwangu ndakatombogara harisi rinenge wiki ndichinzwa kurwadziwa ndichitonzwa pain zvekutodaro kana kuchikoro nasingatoendi.
ndakatombobvunza kunzi kochi, ndakati ndongorwadziwa nemusoro chichina nakunyepawo mastatement kumba kuti zvisazobatwa kuti ndo zvandikaita. So kubreak of virgin energy shuwa kunotorwadza. Alright, but imimi makatora nguva yakareba sei kuzoti that pain ipere? Ndakatora nguva. Unenge mwedzi wese ndopanga ndakutoti ndakunzwa bho. Yeah. Alright, tiri kupanzwisisa. Saka imimi munomboita mari kana munhu achinge auya achida kukecha, ingave short time kana kuti ingave night, ameno wapana wamazuva vari kuti hanzi sleep over kana munhu achida kutora out, munomboita mari? Yeah. Uchida zvakafanana ini hangu ndiseni ndakazvimirira inini. Kana iri short time tinoita $20. It depends nemunhu wacho kuti akamirawo sei. Kana iri mbingawo ndigona kutozokubuditsira iri 50 pashort time andi. Then kana yato night yo sezvo short time chita 20, night nenda kuti 50. Wakasanganawo nevanobuditsawo, umwe anogona kuchemaira kuti aiwa yakawandisa. Kugona kumudzikisirawo muti kana $15 unge abvuma futi. Kozoita pamwe pekuti unenge utori pa-standard kunyatsoti ndikuda mari zvesobo, munhu auya ne$10 achitada short time, unongomupa sezvo unenge uchida mari panguva yacho iyoyo. Then wakawanawo mbinga, aiwa unobuditsirwa mari, utobuditsirwa mari yako yakawanda. Alright, kana iri sleep over iyi inenge ine marounds mangani? Sleep over ndiri sena hangu sleep over just 2 rounds only. 2 rounds handi munhu ndoenda topedzera anenge atobho kudhara. Anenge abhose, munenge mamutambira chikapa, munenge maita sei? 2 rounds hamana haina. To be honest inini hangu guys, inini pa sleep over hangu handidi 2 rounds inini. Inowanzoda matatu. Tichangotanga then kozoita rimwe ratinomukira pakati peusiku around midnight paipe kuma 1-2 ikokoko. Then tozoita rimwe ramakuseni munhu akubuda riri kamutsa nedako kakuti kuti munhu asazokusiya uri panzara Saka imimi semizoda 2. Yeah. Takaenda nditi ndakasvika ndakati ndiri kutanga ndakamurera chikapa chake mwana wevanhu akaguta. Then tobva ndazoti pamwe garewo pamwe zvikuma pakatiwo peusiku pamwe ma1-2 torimukira toita futi. Kana akazosarawo nenzaro mumwe anenge achizvita anenge ari simbiwo, ndopaya pamunozoti makuseniwo paipaya ozongovavarirawo zvangu but ini nyama dzangu dzinenge dzakusatoda nechikapa chandiendaro 2 rounds idzi. Ndopaya patindozongozvimanikidzawo zvangu ozongomupawo zvako but unenge usingatonakiri. Alright, handiri kupanzwisisa. Kana munhu wechikadzi achita bonde nemwechirume, ane paanosvika paipa patinoti paanorasa mbeu here kana kuti hameno kutunda, ndo panopererawo kunakirwa kwake munhu wechikadzi ka. Saka imimi alright, imimi munotosvika here nguva yekuti masvikawo panguva yekuti manakidzwa matunda? Yeah. Tinotoita tatoita otosvika pakutonyatsokunzwa kuti panapa ndanyatsopinda mulevel of watunda. Watunda ndopa zvinotoperera ipapo. Unenge wausatoda futi kuuyu. Kana zvakafanana iye kana asati aproducer iwe wamutangira kuproducer, unenge waungoitawo esi kuti munhu angazotadze kuita sei kuzotundawo sezvaanga achiita seanga achiita, ozongoita kuti atunde but isusu tinototunda. Alright. Kune zvirwere zvepabonde zvakawanda zvatingati alright izvo pachirungu STI kana kuti STDs. Mati mambosangana nazvo zvirwere izvozvo? Handisati, since hangu ini nebasa rangu ini ndinoshandisa protection. So handiwanzoite zvakadaro. Ndinoshandisa protection kuitira kuti ndizvidziwirirewo zvangu. Asiwo ndisingazozivawo vamwewo zvavo kuti vanodzivirira here kuitira chirwere. Ende zvichiva chirwere wakatoitwa unotobatira.
ausotadza kubatira chirwere. Takangofanana nevanhu vechikadzi ende isusu tinotonzanzi tinotobatira zvirwere zvacho nekutokasika. So tinozongodzivirira. Apa kudzivirira hatikanganise sema6 week, tinodzivirira zvisingatomboiti. Alright. Mataura imimi tirambodzokera kumashure zvishoma. Mataura kuti zvebonde zvimakatanga muri kuprimary. Saka iko zvezvi kufungidzira kwenyu mambo ine makore mangani muchiita zvekutengesa bonde izvi. Maybe kuprimary maybe minge musati makutengesa pamwe maingoitawo zvekunakidzwa chichi. But iko zvezvi zvinofungidzira kwenyu maana makore mangani muchiita zvekutengesa bonde. Izvezvi ndinenge ndani 2 years. Ndani 2 years ndichitengesa bonde. And akuprimary taingoita zviya zvekungonakidzanawo zviya. Tasati takuziva kuti bonde rinototengeswa. So aiwa izvezvi aiwa ndakuziva kuti bonde rinotengeswa ende ndinototengesa ndani 2 years izvezvi. Akakuudza kuti bonde rinotengeswa ndiani? Ndingangoti mumabhururu mumadzisawira umu kuti like unongone uchiti kuti vataura nyaya dzaupepa andazonoona mbinge yangu yazondidai so chichi yazondipa mari chichichi ini ndinotoita zvekurara infact ndinobhadharisa chichi handiti ndopandikazvikoperawo ipapo kuti saka muta zvokuti paya pamune muchiti mukunoona varume venyu paipai mune muchitono kunonyengwa then mobva manonzi maita sei mabhadharisa of what like unotofanira kutoita sei kutobhadharisa because unotoda kutogeza, unotoda mvura, unoda sipo. Mari yacho unoziwana kupi yekuita sei yekuita zvese izvozvo. Saka unotofanira kutoita sei kutobhadharisa. Ende zvesho ndakatozozvionawo kuti pandakatanga kubhadharisa aiwa ndanga kuzvitengera kana hembe dzangu kana kuzviendesawo out. Ndanda kutokwanisawo ndegawo kana kuri kubhawa ndanda kutongoendawo kubhawa ndichinozvimirira ndichinomwa nemari yangu yandinda zvishandira. Kubhawa ikoko takatowanawo futi basa totoshanda. Kana vari munhu wechikadzi vanowanzomira patinoti patouch line. Inini ndinombotenderera mumastreet meso. Kuba avenues ndinomboenda kunana Airport kwese kumbooster ndinomboenda kwese ndinomboenda but inini hasana mbosangana nemunhu wechirume anenge ari kutengesa bonde. Mimi munowanzotengesera papi chapi. Bonde kazhinji kacho tinotongowanzoti pamwe takaenda mubhawa zviya. Mubhawa kazhinji kacho tinowanzotengesera mubhawa. Mubhawa akatongoona munhu akatongokuwira akatongokuti ndoda dhiu chichichi. Mumwe matoita sei motoenda kana whether kuloji uri pamwe muchaitira mota motonoita. Mubhawa aiwa mumastreet aiwa timire mumastreet zvedu. Ngatiti inini ndazvipinda mubhawa mwemi. Ndinokwanisa kuziva sei kuti uyu munhu wechirume uyu akamira apa kana ndakagara apa anotengesa bonde? Ndingangoti sesu soka kana uri wakaita sezvandikaita inini kuti hausi mustraight unotongoona kuti uyu mubi yangu uyu ndozvaanoita sei ndozvaanoita otoita sei whether ndiye obvious anotouya ndiye otoku maybe pamwe pacho dressing yemunhu inotaura kuti uyu ndozvaanoita chichi. Chiro unogona kutofamba kana uchifamba kana mutauni umu unotogona kutowana anotouya padhuze newe achiti yes boy here ndokumbirawo nhamba dzako. Uri kunzi otoziva kuti ndozvaanoita sei ndozvaanoita kana watomufarirawo hautomupa nhamba. Hamusi kunatsoutsanangura. Inini kana ari munhu wechikadzi unotongoona nedressing for example. Anenge akaruwa kamini akapfeka mbambamba kana kuri kumavenues vamwe ari kutostripa. Waziva kuti munhu ari kutengesa bonde. Pamwe pacho tinongoonawo nenzvimbo dzavanenge vakagara dzatenge chiziva kuti nzvimbo dzinoona kutengesa bonde. But imimi munenge makanatsorwa chii? Munenge makaruwa makeup yamakaruwa pahere, munenge makaruwa weave, munenge makanatsodonongodza ipapapa. Like dzimwe nguwawo togona kutofamba kana takadaro. Then munhu anotogona kutozozviona kuti munhu uyu asi mustraight ndozvaanoita chi. Kazhinji kacho kana tichienda mumabhawa totoenda tichitori zvatiri hatiendi takarohwa hedu mamakeup. Totoenda tichitori zvatiri sevanhu vechirume
but pamwe pacho dressing ndo inogona kuzomboti nestep kuti uona kuti munhu ndo zvaanoitawo. That's all. Alright. Aiwa, ndiri kupanzwisisa. Riripo here rimwe zuva rekuti imi makakechwa nemunhu but zuva iri makanakidzwa singaite uye zvakare zuva iri hamuri kangamwe? Kana riripo chii chakakunakidzai? Zuva riripo ndakatokechwa zvakanaka mubhawa. Tabva taenda tatinorara muhoteo nemunhu iyeye. Taenda. Mirai. Makarara muhotera? Takarara muhoteo. Saka basa yenyu inobhadhara kai? Inini since andamborara muhotera. Makarara muhotera kaita sei? 5 star here kana kuti chii? Ndakarara muChrist. Ndo muhoteo mandakarara imomo. Takatorana mubhawa. Tapinda mota yake. Tabva taenda kuhoteo. Then tasvika. Ndakatosvika ndikabva ndatoenda mubathroom ndakabva ndambono gesa. Ndakabva ndachiuya pabhedhi. Takaita romance imwe yanga isiri bhoo netodyana cheko chaiko. Achindidya. Mirai. Sister chimbomirai. Akadya nhengo yenyu here kana kuti imi makadya nhengo yake? Daunazo kuti mese makadyanana zvakanatsofamba sei? In fact tese takadyanana. Iye achindini ndichimudyawo kwake, iye achindidyawo kwangu kwandinoshandisa kuitwa. Achindidya. Then taiwa takaenjoy. Zvepapo takaenjoy zvekuti hatinomboita kana maraundi obo, takangoita 1. Tatopedza. Ndatozomira kuti kuchene. Tabva ndatotora taxi ndatoenda kumba. But ndakanakirwa zvangu handinyepe. Pamari apa akanga anatsobudisa mari yakanaka here? Because munhu akanga akurarisai muhotera yemhando yepamusoro-soro. Akubudisa akandibuditsira zvake. Ndikati akandibuditsira $60. Ndo $60 ndo mari yakangondipawo zvake. Isinei kuti ndandamuchaja kana kuti chii. Angonditi kuita sei handi tinorara ofichi ndandatodhakwa. Ndakati alright it's okay handi. Tabva taenda. Ndobva ndarongoniita tatonoita bonde. So akazongondipa $60 zvake makusina achiti oshandisa for transport. Alright, ko rimwe zuva zvakare hamuda kuti makafadzwa singaite. Kana riripo zuva iri chii chakange chaitika nadzo donongodzai? Handingangoti zvichiri zvekukechwa kana kuti chii ezi kuti mukomano wangu wekumaraini. Ndingangoti chii iye anenge mustraight zvake. But singazonyatsoziva kuti mustraight chaizvo because alright chimbomire. Kana muchiti mustraight munhu anenge akaita sei? Because language yamukushandisa ika pamwe vatarira unongo vasiri kuziva kuti kana munhu achinzi mustraight munhu akaita sei? Kana ndichiti mustraight handiti ndinechireva munhu anodanana nevakadzi asingaiti zvatinoita izvi. Ndiye munhu anenge ari mustraight. Kana ndichiti haasi mustraight ndo anenge achiita zviya zvandinoita sei zvandinoita inini. Whether anonyenga or anonyengesa. Ndo pandichitaura kuti mustraight. So mukomana wangu ndiye aka in fact anondifadza in fact kunyanya pabonde apa. Anondiita zvese zvandinoda. Like whether tikuenda out or tiri zvipamba zviya tinonyatsoenjoy kuti tikuita bonde. Anofadza anoita sei? Anopa mari here? Anonatsorova kamurovero kaunenge uchifarira here? Kana kuti anofadza sei? Donongodzai. Kufadza kwaanondiita nditi ndikokuti marovero anenge achindiita, maitiro anenge achindiita ndo anonyanyondiitira. And then nenhengo yake geji yacho aiwa ndo iri right yakanyatsondiitira chaizvo. That's it. Alright. Ndapererwa sister. Ini ndakambonzwawo munhu achitaura achiti hanzi zvoni kunhu kwamuri kushandisa uku. It's like hanzi kwakaramba kuchingoiswa. Kunogona kupedzisira kwazodhamba. Munhu akazongopedzisira wakuzviitira tsvina ya. Ameno icho kwadiri. Munoti kudini mashoko ya?
inhangu asati ndangu ndambosangana nazvo kuti pamwe vamwe ondozvavanoitawo zvavo kuti vanozodhamba ini nhangu ndiri seni zvangu ndapedza paipai ndinotogeza nemvura inotonhora kunotodzoka. Tiri kupanzwa riripo here rimwe zuva zvakare riripo here rimwe zuva ramakakechwa nemunhu but munhu uyu akakudhisapoindai kana kuti haana kukufadzai? Kana riripo zuva iri chii chakanga chaitika? Ndekupi kwakaitikira chiitiko ichi? Ndemunomu mutauni munomu akaitawo zvekutorawo nhamba dzangu, akandikumbira nhamba dzangu paFacebook, then ndabva ndamupa, abva auya kuinbox kwangu WhatsApp, abva tatanga kutaura paipai, akati chichi ndikunzwa nyeri, chichi ndirikunzwa nyeri. Akati no, inhangu ka, unogona danzi unoita mari sezvo wati uri sex work. Ndakati inini kana uchida short time yangu inoita $20. Takanzi no, it's okay, fine, unokwanisa here kuuya mumba kwangu? Ndakati alright, ndiri kuuya, ndinouya. Zvakanzi for sleepover, ndakati it's okay, ndiri kuuya. Zvakanzi totaura wasvika? Ndakati alright, it's okay, fine. Ndishuwa ndakatoshandisa transport yangu makombi, then ndabva ndaenda ndabva tatonomuona. Tanomuona ndakatorara zvishwa, takatoita sex yedu, 2 rounds dzedu, tabva tatobhoma. Then makuseni kwabva ndamuti iwe handiti yazoita sleepover here, so mari $50. Sakanzi no, chichichi nangu handina mari iyoyo, mari yandinayo panapa $20. Ndakati but wangu ndakudza kuti short time ndoinoita $20, not night sleepover. Zvakanzi sorry chichichi, but ndakatoradzika kutobatikana cause ine ichiti ndaita dhiri rangu kuri kundibuditsirawo mari yangu plus maplans anenge akawandisa, munhu obva kudhisapoinda, so izuva rekuti rakandibata singatomboiti handitomborikangani. Alright, ndiri kupanzwisisa. Tada kuita tichipetera chirongwa. Vanhu vemunharaunda kana kuti vepamba pamunogara vanoziva here kuti sister ava ndo basa ravari kuita? Vamwe vacho vanenge vane kakuziva kuti ndo zvaanoita muti kana kuti ane bhebhi here papapa nedressing dzake dzimapfekera ake plus pamunomona achienda kubathroom munoona akasungira zambia, so handifungi kuti panouya muroora apa oro pachatouya mukwasha. Ndingangoti vanoziva. Alright, ndiri kupanzwisisa. Ko community yenyu iyi yakakura sei? Community yakakura zvokuti pamwe pacho punogona kutofambawo zvezvo handiti, unotogona kutombonzi nevanhu muri kumuona here, but zvinhu zvokuti vanhu vemucommunity vakatozosvika pakuti pakujaira kuti ndo zvaari. Alright. MuZimbabwe munomu mutemo wedu wenyika unongobvumidza kuti murume achate nemukadzi, haubvumidze iwo kuti mukadzi achate nemukadzi kana kuti murume achate nemurume. Saka imimi eno mungade kuti kudii kuhurumende maererano nezvamunofarira imimi? Nezvandinofarira hangu tinongoti dai vangotibvumidzawo kungoti tingozviita sezvo zvagara zviriko. Hapana munhu pauchazozvidzora iwe zvagara zviri pauri kudhara uri kuzvibvisa, so ndinongoti dai vangotibatsira pamwe nekungozviti it's okay, ngavachingoita. Alright. Saka murova kuti chingochani chilegalizwe muno? Ndo zvandinongoda cheteni kuti ngachingolegalizwa ndichavamo. Alright. Ko mashoko amungade kupai kupesera imimi kune vamwe vari mucommunity yenyu iyi, mashoko ekuti kudii? Kune vari mucommunity, in fact vari mudepartment rangu iri, chingoti
basa ngarifambi, chinhu ngachishandiswe, asi chinhu ngachibhadhare, chinoda kugeswa, chinoda kuzorwa mafuta, so miri ngaushandi. Kune vari mudhipatimendi rangu, nyengesai muchibhadhara, musangonyengwe mahara. Alright, tichinovhara chirongwa da kudzokorudza zvakare kubvunza mubvunzo. Mukoma wangu kana kuti sisi wangu. Imi mautaura kuti chinkosha chamuri kuita ichi. Achisiye kutsvaga mari. Zvinhu zviri mamuri zvokuti makasekwa makadaro here kana kuti zvinazofamba sei andinazonzwisisa ipapo. Andingangoti hazvisi zvokuti ndiri kutsvaga mari, but zvinhu zvekuti zvitori musystem kudhara. Hazvisi zvekutsvagisa mari kuti hanzi ndakanzoti zvinobhadhara zvisingaiti so rega ndidaro. Aiwa, no, zvitori musystem kudhara. Alright, ndopanzwisa. Maybe ndoona ndakudzokorodza zvakare kubvunza this question. Because ndoda unazonzwisisa. Imimi mati mamborara here nemunhu wechikadzi yaumana, munhu wechikadzi mati mamborara naye here one day kumboisawa kumana mukati mimi munodziya mimi mati mambozviita here izvi. Kana ndisati hangu ndamboita nemunhu wechikadzi, mafeelings acho ekuti nditoite nemunhu wechikadzi ndo asipo. Maybe unogona kuita shungu kuti ndoda kumbozozama, but mafeelings acho haitomiri. Yakaona munhu wechikadzi haitomiri, asi yakaona munhu wechirume inomira fast. Alright, tinokutendai mukoma wangu, sister-in wangu. Structure body structure yenyu kuratidza semunhu wechirume, ndoska ndokuramba chingoti mukoma. But imamuti zoti muri sister. Tinokutendai nenguva yamatipa ino yanditi ndinovimba kuti tichasangana zvakare pane zvimwe zvirongwa tichinatsonzwisisa kuti community yenyu yakakura sei handitika. Ndo nyaya yange tinayo muri Zimbabwe muchirongwa chanhasi chatodaidza chekuti Bishul Reality Show. Sunungukai kutiudza nezvamunofunga mucomment section maererano necommunity iyi kuti yakamira sei. It's lockdown.